Yotova bata wabata wanomanyira usabata siri papo usabata iwe wamuka usabata ndinokari kumbokutorera mazi yako kudaiso naiwe kwari mwezi uno wakafirwa zvene mune jayava izvo imwe kuti mhandara iyi zvakaoma kanisawira iwe tete vacho vane rudhuku rwepingi vava kwese kwatiringofamba tinongonzwa kuti ndiva zvakaoma mufunge nyachinyara zvako mwari ndianoziva ndopega papasara sawira zvakanaka hatijade kurunga mugaga zvimwe tichareva ndatenderera hamuna kana varume varimo mudunhu munomu amene vanenge vaenda kumabasa ere vazhinji vacho vakushandira mumadhorobha zvino kana kuri kuchera ndakushongochera ndiri 1 munopanzwa aiwa zvina kuipa ingoizi basa ngariende mberi mai tambu mozotasirawo foshoro kumba kwenyuko komana aenda muzukuru wangu aenda kutocherera igore muzukuru zvakanaka nevamwe murayi waigara zvakanaka nevamwe murayi nematambudziko kana mai komana ndozvazoita fedegu matambudziko kababa aoneka atisiya fedegu tisati taita hedu basa rezhinji ndachifunga kuti panguva ino timbowana mukana uno timbonamata nekuti musikana arirapo anga ari muzukuru wangu saka tangovhurwa tsamba imwe chete. Haleluya. Tsamba yedu tinoiwana muna Jobhu. Munhu wese akabarwa nemukadzi ana mazuva akawanda mukurarama. Haleluya. Amen. Zuva ranhasi izuva rinorwadza. Amen. Izuva rekutambudzika kwomumwe murandakadzi arara pano. Amen. Amai vemwana ararapo. Tinotaura kuti musanyanyochema stereki. Amen. Chevanopindura. Amen. Asi muribheri yemweya tiri kuona kuti musikana uyu haana kuunga afa nekuda kwaMwari. Amen. Asi afa nekuda kwemunhu. Amen. Zvino shoko raMwari randitaurira kuti usaregera muroyo ari mupenyu. Amen. Kudeclare power pamusikanazi arere apa. Amen. Tanga izvozvi kana muri Mwari watinotaura anonzwa ndiri kuti muka ufese munhu akurarisa ipapo. Amen. Nekuti unokufa iwe. I'm declaring power in the name of Jesus. Amen. I'm declaring power in the name of Jesus. I'm declaring power in the name of Jesus. Notaura kumuka kwemurandakadzi akafesa munhu aita zvinhu izvi. Asi zvovige uyu tati gomba rinofushirwa nezita raJesu. Muka ufese munhu akuparadza muzuva ranhasi. Haleluya. Kuti zvaramba izvi nokuti muvengi wako ari pano. Ndikutaura kuti nyangwe ndikakufushira muzuva ranhasi handisi kuti rara hope, asi ndiri kutaura kuti irwa nemuvengi wako. Irwa nemuvengi wako. Irwa nemuvengi. Irwa nemuvengi wako. Haleluya. Usatye zvenyu muzita raJesu. Wanomanyira usabata sio papo usabata iwe wamuka usabata taida kutungamirwa taida kutungamirwa taida kuyimbonziyo muchitsva mambo taida okufamba newe fambe fambe nditerere takanzwa